Unachida kuona nhasa chifungo ndichavaona. But baby wakanyatsodzina kundorora nhasi here natalent tusvika rini naive ndakaramba here ndozvizvozvatiugadzirisa here naikisi. Stop complaining, Sha. But 2017 just have to prepare. No, 2017, you know, March, you know, we did that big march. A lot changed things. Right after 2017, watch 2018, 2019. Go pakatanga unetsa rate. Rate chakanetsa. What did you want me to do? Why don't you go in my bond? Just in the you see? So I see problem now. Even after pop-up, we were affected by COVID. When was COVID? COVID was 2020. And 2020 that's now wrong my dates. And COVID is the biggest challenge. In my mariachi nanga wanda reaching it and then impacts. Kuti also close to my issues. You have to be patient. Maybe anytime soon. You also temper. Ndikukutemba wati ungeri muinbox ko izvezvi zvichi mari yacho chamboishandisa kuendesa kuti ndizoti yase mari yangu yerora ichi kungotraya matelekeshi chiodha ko chikafu tiendi wati chiodha kachikafu tiendi natalent iwe usiri kumutemba iwe wanda usumutemba saka chikukuecha iwe uda kudya chikafu chemunhu usumutemba sha you should have trust in me sha. Trust in you kutokutrust kutobane we 2017 yewo kutokutrust Talem. Ndichatotenga chikafu tizvozvo usumutemba mari yo chakutongoisave watichiwana mari yekuroora. Skanda kutoka nenzara nekuda kwenhindi. Handiwo ndiwo umeliswa. Choose ore totenga chikafu toregza kuroora. It's up to you. Totenga inangu chikafu ndoda kutenga. Tombosiyana nezvimwe. Totenga chikafu. Atotenga chikafu. Choose totenga chikafu. Aindirika nditireke totenga chikafu. Aiwa ndoda kuroorwa Talem. Satosiyana nezvechikafu. Sabo. Asi zvino. Ngogara ndingotarisana nashizha. So yo musikana yatodyiswa nemukomana wako ndinango. Asi kuda kuroora kandatso yari kumudyisa chikafu. Ini ndoda kutomeliza datso ndoda kuti waizi. Enda usiri kuonera ipapo. Kuonerawo. Asha chikafu izvi chatotozviita wamumba. Ndoona kuti vanhu vanozowanza simba wamumba. If you notice that. Kakazi chikafu tozotenga it's either you save mari yacho nezvi tozoishandisa kuroora. Anti. Unotiti tamsana torafuna.